Nenda wedzera volume. Volume yechiko tikumboridza radio here vanapa. Haisi kunzwika. Ndafunga kuti pamwe makadzera volume. Aiwa tinongodzera. Sinobobizwa nandichitaura ndizvokuti. I think this coming week I think we can go to Kariba. Yeah, I've always wanted to go to Kariba. So I'll make the booking so that amana ngatite tichienda kumana. Every day tenchikononoka kumba tosvika tichitaura ma statements. Izvo zvimari yafuti hakumanaka. Mari ndosvika tichitaura futi ma statements hanzi bata maniwe. Chiko. Wait, imari. Name zvenyu tatunga unotenga muriona mama. Yakuno kumbira mic igwe. Wait, what? Akumbira mic. Saterera uyu. Mira, Bamunini, matichi nazo yepadhuze, matichi bami. Munhu anokumbira mara ndi. Uno haya motikari. Kuti I believe izvo zvasanga. Iwe. Manje ayo usaite mwana atukwe. Iwe. Mote blue yakamena ndi wakaita se. Ndiyama ikika. Maika ane mota dzakawanda saka anenge ingokoretesa. Hakuna mota yanga iri kwepichu yakatofa kare. Wessy. Ndanyepa kupiko. Lasema kwani mote blue unokatanisa pa kutenga mote. Haunondidaro. Kana ndinokuleza. Mungamuda here nezvare. Avatombokuda na. Wala moto dzinongozira blinga nazo izvi. Siyo unokuita pasarisa perokero chibot uchapana. Ishi. Apa kumba tunokwara nemjunje nina nchada ina. Wessy. Saka imote ndiani? Ndiyama ikika wandikutora. Mike. Iwe wait. Hausi waiti Mike ani mari yako iwo. Hausi waiti Mike ani mari yako. Ukandimesa with hey baby I want to come see you. Dada kupa mari but Mike akula mari yangu uchinyepa. Mfano mnyama na music. Iwe nyara hapa stupid hapa. Concentrate pana kwa situation ilikuitika hapa. We are in a critical situation. Play music. What music for? Unochibuda kandiona kuti ndi. Wakuda kunibudisa futi mota. Ukanibisa munondo dana Mike. Fuchuza. Ndiburise ndidana Mike. Ayo ndautori na. Ndiburise namba za Mike ndinadzo. Uya chiti kutorara pasi. Tichikutorara pasi. Ndodana na Mike gore nondudza. Mike ndo pangu. Mike. Bana unasi ukandiona futi unditiza. Tokutaura unditiza. Sawa tukunojike. Bozi mareza mapura. Muchingorowa nembe dzakutsupedza. Ndinogara ndichikuudza zvangu kuti siyana inatoto vantu venyu itoto amunzwe. Izvezvi zvaendwa. Mike atram. Nakubaidza nalisi. Ngoma. Tuena mbangwai. Isataura nini? Wesi ndadusataura nini? Ndezi ndimbotaura yona. Ai ngonyara atisina zvekutaura ndina ndisiri village futi. But wakanaka zvishuwa. Pakusatidza zvenyu muri shasha. Pakuzodiwa machi. Nasanga muri kana kuburiswa. So